Muri sei yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe messages just for interest sake. Pane umwe uyo akakomenta kuFacebook ainge akanyora achiti ini ndaifungidzira kuti chinhu chinonzi chitokoloshi ndechemuno muSouth Africa chete. Saka pane vamwe avo vakazouya vakati ivo vainge vachida kupindura munhu iyeye, vakati chinhu chinonzi chitokoloshi ingori mhuka yehusiku inoshandiswa panogadzirwa mari uye zvekare nepanonzi pakuvadziwa munhu. It does not matter kuti munhu iyeye anenge akuvadzwa sei, kunyangwe neback to sender hanzi unotokuvadzwa pachitoshandiswa chinhu chinonzi chitokoloshi kana kuti chikwambo. Vakati ivo chikwambo izita rakabva pakuti mukwambo, zvinoreva izvo kuti mukwasha wangu. Hanzi kudhara kwainge kuine vanhu vainge vaine mari dzavo, saka vanhu ava zvavaiita vaishandisa zvikwambo izvi kuti vange vachizvichengetedza ivo, misha yavo, zvipfuwo zvavo, uye zvekare nekushandisa zvikwambo izvi mumaminda, mumapazi avo. Hanzi zvaiitwa nevanhu vaya vainge vaine mari, saka vaizozvivimbisa zvikwambo zvavo kana kuti vakwasha vavo vehusiku kuti kana ukandishandira kwemakore akati ndichazokupa mwana wangu musikana uyo wauri kuona, kana kuri kunzi anenge akura. Saka mwana iyeye kana akura kuti ange achizoroorwa haazokwanisi kuti ange achiroorwa nekuti munyika yemweya anenge atori married nechekare, anenge atori mukadzi wemunhu, anenge akapiwa murume wake kubva achiri mwana mudiki. Saka nekufamba kwenguva vamwe vaizoti kana kuri kunzi akatora chikwambo paya mwana wake achiri mwana mudiki, kana kuti asati ava nemwana musikana, paanozonoita mwana musikana obva aona kuti mwana wake musikana anomuda chaizvo, oona zvekare kuti mudzinza hamuna kana umwe mwanasikana uyo waanokwanisa kushandisa, nekuti vamwe vanenge vachishandisa mishonga yechibhoyi kuti vange vachidzivirira vana vavo. Manga muchizviziva here kuti mwanasikana anofanira kuti ange achichengetedzewa, kungoti nyika yakaminama, asi mwanasikana anofanira kuti ange achigara nevabereki vake, kunyanya amai vake. Ini ndinoti zvinenge zviri nani mwana akatemererwa nyora dzekuroya than kuti ange achitemererwa nyora dzekunzi achazova mudzimai wechikwambo, nekuti ndipo paanotorerwa kana mbereko yake, ndipo apo paanozotambura kweupenyu hwake hwose nezvirwere zvakasiyana siyana. Manga muchizviziva here kuti masymptoms emunhu uyo anenge akaitwa mukadzi wechikwambo ijeko? Kana ukaona uri mukadzi uchirwadziwa nerimwe jeko riya, vanoti vakadzi kana ndiri kumaperiod ndinorwadziwa zvekuti ndinoumbuka nekuda kwemarwadzo, chinenge chichikurwadza urume uhwo hunenge huri muchibereko mako, sezvo uchirarwa nemurume wako mumhepo. Saka unogara nguva dzose uine mbeu inenge iri muchibereko. Kana nguva yako yakwana yekumazuva, chibereko chako chinenge chichiidza kuda kuburitsa tsvina, asi mbeu iya inenge ichizama kuti inge ichivaka mwana. Zvino hapangavakiki mwana pakati pechikwambo nemunhukadzi anorarama, saka zvinotanga kukurwadza. Vamwe ndivo vanoti kana vari kumazuva avo vanenge vachirutsa yelo chaiyo. Zvinoratidza izvo kuti unenge uine murume munyika yemweya. Ndiwo mamwe masymptoms acho iwawo. Mwanasikana anofanira kugara pana amai vake, kunyangwe ukamuchengetesa kuhama hauzivi kuti hama yako inozonzwira mwana iyeye mweya wakaita sei, wakaipa kana kuti wakanaka here, nekuti vazhinji zvavanoita kana vaine mari dzavo ivo vanenge vasingadi kuti vavo vana vange vachizotambura, vanenge vachida kuti vana vavo vange vachizotopinda muwanano nesvitsa tsvene, asi vevamwe vevanin'ina vemadzikoma ndivo vavanenge vachida kuti vange vachizova vakadzi
vezvikwambo zvavo. Saka nekuda kwekupfuma vanokwanisa kuzotsikirira dzimwe hama vachishandisa vanasikana vedzimwe hama. Saka nekufamba kwenguva vamwe vaizoti kana vashaya kuti vangashandisa ani, ndipo pavaibva vachizodzokera zvekare kudare, vobva vapinda mumatare, vobva vavaka zvekare rimwe dare. Muchirungu vanoti altar. Pose panopindwa mudare inenge iri altar iyo inenge ichitogadzirwa. Vobva vachizotaura nacho chikwambo, vobva vachichiudza kuti isu hatina mwanasikana wekuti tingakupa, asi tinokwanisa kupota tichikupa ropa. It's either panozourawa munhu kana kuti huku kana kuti mombe kana kuti mbudzi, zvekuti panongounzwa mbudzi. Mbudzi iyoyo inodyiwa nezvinhu zvamusingakwanisi kuona, kana kuri kunzi munenge muine maziso anenge akavharwa, asi kana maziso ako emumweya akavhurika unotoona chinotouya chototanga kutodya mbudzi iyoyo iri mhenyu, chichitoyamwa ropa kusvika ichizonofa. Vamwe ndivo vanozoti pagore ndichange ndichizokupa 1 munhu pakati pehama dzangu, kana kuti after 3 kana kuti 4 years. Zvikwambo zvakadaro hazvina zvaunozokwanisa kuzviita nekuti zvinenge zvava nesimba, mavhempire chaiwo. Saka chitokolo chine chikwambo zvakangonofanana, kungoti marudzi ndiwo akasiyana asi mhiko dzacho ndidzo dzimwe chete. Vazhinji verudzi rwedu rwechishona havatozvizivi kuti zvinhu izvi zvakabva kupi. Makare kare kwainge kuine vanhu vainge vakapfuma chaizvo, kunyanya kudivi rekunana Manicaland, sezvo vainge vari padhuze neMozambiki. Vanhu vekuMozambiki munyika mavo pamainge muchiri nenzara senzara iyo yatiinayo pari zvino munyika yedu yeZimbabwe, vanhu ava vaizoonekwa vachinoyambuka bhodha vachinopinda munyika yedu yeZimbabwe. Sezvo vainge vari vapoteri, vainge vasingasarudzi kuita chero basa. Vamwe vainge vachigara munana Harare umu vaizotsvaka vanhu vanovachengetera misha yavo. Vamwe ndivo vainge vaine mapurazi chaivo, vachitora varume vekuMozambiki vachivashandisa pamapurazi avo. Nekuda kwekuti vaiona kuti vekuMozambiki vanhu vainge vakapusa, aiti kana akaudzwa kuti ndinokwanisa kuzokupa mwana wangu sikana kana ukandishandira kwemakore akati, uchishanda uchichengeta musha wangu, uchindirimira, kana muri mupurazi uchishanda mupurazi mangu, then kana makore acho akwana ndobva ndachizokupa mwana wangu musikana, unongosarudza kuti waunoda ndeupi. Saka ivo nekupusa vaizobvuma vobva vachizotanga kushanda. Vamwe vaishanda kana kwe10 years dzose, vamwe vaitoshanda even 20 years munhu achishandira mukadzi. Asi nekungwara maZimbabweni vainge vachizviziva kuti havafi vakavapa vana vavo vasikana. Saka vaizoti kana voti ndava kuda mhuri yangu, chindipai mudzimai wangu, vaingomutuma kwavamutuma, vomutumidzira mabhinya ourawa. Vamwe ndivo vaikandwa mumigodhi, vamwe ndivo vaingosiyiwa mumapurazi emabhanana kana kungonosiyiwa mumakomo mushure mekunge vaurawa. Munhu achiti ungada kuroora mwana wangu iwewe uri muMoskeni. Saka vaizoti kana vauraya wavanenge vauraya mushure mekunge vamushandisa kana kwe10 kana kuti 20 years, then vaibva vachizotora mweya wake vobva vachizomuisa mudende rinobva rachizova dende redzinza, zvekuti vanenge vomushandisa vachishandisa chikwambo ichocho nekusingaperi, nekuti vanenge vakabata mweya wake. Ndokusaka muchiona kuti vakadzi vazhinji vanenge vachingotaura semunyaya yekuti handisi kukwanisa kuti ndinge ndichiwana munhu wekuti anokwanisa kundiroora. Kana usati wakambosangana nazvo unoti inhema, asi kana mukada kutarisa munoona kuti vakadzi, ruzhinji rwevakadzi vanowanzokutambura mumamereji zvekare nekuwana munhu anomuda anokwanisa kumuroora, vanobva kusaidhi kunana Manicaland. Ikoko ndiko kwavanobva nekuda kwekuti ndiko kwainyanya kuitwa chivanhu ichocho. Saka kana kuri kunzi madzitateguru ako vainge vari vanhu vainge vakabata vaine zvikwambo izvozvo, zvinokwanisa kuzokunetsa semwanasikana. Nyika yedu yeZimbabwe ine ropa rakawandisa
rakadeurwa mumakomo umu mune vanhu vakawandisa vakafiramo, vakaurawa vachishandiswa mweya dzavo. Vanhu ivavo vanofanira kuti vange vachichenurwa nekuti ropa ravo rinogara richingochema kuna Mwari siku nesikati. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuno umwe mutevedzeri wedu wechirongwa. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi paya pamunoona tisinganzwirwe tsitsi nemamwe marudzi, hanzi zvinobva ipapa pakuti ropa revanhu rakadeuka rakawandisa nekuda kwezvimwe zvainge zvichiitwa, vanhu vachiti tiri kuita chivanhu chemumusha medu. Munoti kudii vedare nenyaya iyi? Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 28 years ekuberekwa. Handizivi kuti chii chinomboitika pandiri, kunyangwe ndikaedza kuti ndinge ndichiitawo zvakanaka, asi ndinongogumisidzira ndava kuvengwa nevanhu. Izvezvi ndakafind out kuti murume wangu has been cheating on me with one of my best friend. Mukadzi uyu mukomanashi ndainge ndakatokanganwa nezvake, ndiye akatonditsvaka akatanga kutaura neni, akabva ati iye ainge akapiwa mafone numbers angu namama vake. Ndakazotovabvunza mama vangu ndikati, nai mama, kosei muchingopa vanhu mafone numbers angu? Mama vangu vakangonyarara vakati, iwe wanga uchida kuti ndige ndichiita sei? Vakatondiblokera nyaya iyoyo, vakanditi saka uri kufungidzira kuti anokuita sei, anozokuroya here? Vakabva vandibloka. Saka akabva achizondikumbira akati ainge achitsvaka basa, akati ndiri kushungurudzwa nemurume wangu. Ndikati, uri kushungurudzwa nemurume wako? Siyana naye, irombe remunhu, uya kunoku kuJoni unge uchizoishanda. Ndainge ndakatageta kuti kana akauya kunoku anokwanisa kuzogara neumwe musikana. Musikana uyu mukomanashi ifrendi yangu zvekare. Ndikamuti uya kunoku, akati iripo. Akazoti awana mari ndokubva achizouya kunoku kuJoni. Saka musikana uyo wandainge ndichitarisira kuti ndiye ainge achazogara nefriend yangu from high school akabva achizodzokera kumusha. Ndikabva ndachizomanikidzika kuti ndinge ndichigara nebest friend yangu from high school. Murume wangu ndiye akatoti sezvo tichigara muRDP ende tiine marooms mamwe atisingashandisi, how about she can just come and then she can stay with us? Ndikati iribo. Ndokubva tatanga kugara naye. Handina kunge ndakaziva kuti kwava kutopinza nyoka mumba mangu. So I then found out kuti vainge vaine zvavainge vachiita. Kunobvunza kudai mukomanashi ndigoti ndorohwa pamberi pebest friend yangu, ende ndakashaya kuziva kuti chandainge ndakamutadzira chekuti angasvika pakundiitira zvinhu zvakadaro chainge chimbori chii. Asi ndakangoti, Mwari henyu ndimi munoziva kuti muri kuzviitirei. But zvinhu izvi hazvina kutanga kuitikira apa, ndo zvinongoitika kwandiri. Handizivi kuti ndakaita sei. It's like ndakageza, maybe pakagezera imbwa, I don't know. Ndinodawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Variko here vakafanana neni vanongosangana nemweya wejambwa nemunyama zvakadai? When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Yeah, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Kikikiki yandakatambwa rino gore, handifi ndakaikanganwa. Mainge muri muna June pandakasangana neumwe mukadzi uyo takatanga kutaura tose paWhatsApp. Tainge tiri mune rimwe group. So ndaingoti kana ndakaboekana zviya, kana ndanetsana nemukadzi, ndobva ndatanga kungovhiwa maprofiles evamwe vanhukadzi vainge varimo mugroup, because rainge riri group
regospel. Saka ndakabva ndachizoona akazviisa paprofile ndikabva ndati uyo ari Bo. Ndobva ndachizotanga kutaura naye. Dhimoni rekwani mukomanashi randakazozvitorera apa. Mufunge zvenyu mukoma, ndainge ndakatoramba mudzimai wangu, ndipo pandiri pari zvino mukoma. Ndakaramba mudzimai apa handichazivi manje kuti ndoita zvekuita sei kuti mudzimai wangu ange achidzoka kwandiri. Saka ipapo pandakaona kuti zvainge zvaita ndichinatsokupiwa mazirudo pafoni, aiwa ndichiti munhu uyu anonzwisisa, ndaitoona sekunge varume vose avo vakambodanana naye ndivo vanotopenga, ndichitoti vakandiitira favor mazikupenzi evarume marombe. Ndo zvandaimuudza ndichimusimbisa. Akabva achizoti kwandiri, iri Bo wena, you know what, sezvo ndakufarira ende iwewe uri kuti wandifarirawo, how about iwewe neni totanga kugara tose? Ndakambodhauta ndikati munhu uyu waiziti zvinhu zvake ava kuda kuzviita nekukasika kudai. Saka nekuda kwekuti mumba ndainge ndava kushungurudza mudzimai, saka ndaiona sekunge mudzimai asina kana pisi yaanondipa mumwoyo mangu. Ndaiti kana ndakamutarisa mukoma, ndaiona chimwe chinhu, handizivi kuti ndingati kudii, chiruma chaicho. Ndokubva ndachizotsvaka kumwe kwekugara. Ndakabva ndachizounza bhebhi. Mukadzi uyu ndakashandisa mari yakawanda kwazvo kumubvisa kwaainge ari kuti angachiuya kuzogara neni. Saka takazoti tatanga kugara tose mukoma, ndo pandakabva ndachizoona kuti itaipi yakaita sei. Ndakashamisika mukomanashi kuti munhu uyu ndo zvaari izvi. Aiti kana akatanga kutaura neni aita kundijinyura. Apa mufoni make mainge makazara mafoni numbers evamwe varume. Ndaiti kana ndikamubvunza kuti kusei uchiri wakachengeta mafoni numbers evamwe varume avo vaunoti wakadanana navo, iye aibva andijinyura obva ati handiti hausati wandiroora, taigara tichingonetsana nguva dzose. Akazonditamba yakapenga mukoma. Ndikabva ndati iwe zvawakanaka, zvandava kuita ndezvekuti ndava kuda kuti ndinge ndichikuroora. Akanditi iri Bo. So ndakabva ndachizounganidza kamari kikikiki. Regai ndizviseke zvangu mukoma, kuseka nhamo serugare. Ndakabva ndachizounganidza mari yangu kwemwedzi miviri. Apa kubasa mari yandinowana, ndinowana 7,000 pamwedzi. Saka iye akabva ati ndava kurova zvimapeace jobs pa2 months idzi. Akabva aita rombo rakanaka, akatanga kurova mapeace job, ndiye ainge achibhadhara rent. Saka pa7 ndaingobvisa 1,000 ndobva ndamupa 6,000. Mukoma akarova gepi aine 12 gida yaakaenda nayo. Akazoti abva pandiri mukoma, kushaudwa kwandakaitwa uye kana Mwari zvandakasangana nazvo rino gore handifi hangu ndakazvikanganwa, asi zvinowanikwa. Ndakazodzidza chidzidzo chekuti kana ukadadira mudzimai especially uyo waunenge wakaroora wakaita naye vana, Mwari vanokutonga. Ndakarohwa nerimwe zikushamu gore rino randisingafi. Ndakakanganwa kuti ndichazonzi ndichakwanisa kudzosa mhuri yangu, handizivi. Ndinotodawo maadvice kubva kune vedare renyu. Ndingafara chaizvo mukomanashi kana ndikanzwa muchiverengawo nyaya yangu. Ndiri kugara kunonzi kuJamestown muno muJohannesburg. Mavha ivavo vanoita sekunge ndicho chigemu chavo ichocho chavanoita chekuti vanoti kana vakapatrola mumastreet epasocial media havatani kutama, votouya votogara newe, but pavanokusiya vanokusiya uri pazero. Guys, ngatirambei takagara nemadzimai edu. Unozoona kuti chikorobho chakakosha zvechokwadi. Zuva raunorasa mvura, ndakaudzwa mamwe magara moyo mukomanashi ekuti akapima sikarudzi yangu kikikiki. Ndakapimirwa sikarudzi mukoma, ndikanzi nekako waifungidzira kutoti waitondigonera. Ipo paya ndainge ndichitokunyepera. Hauna kana zvaunoita iwe bhambi iwe. Ndo zvaakandiudza paWhatsApp. Fungai kuti munhu ainge atiza neshagi yangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we.